Yes, vantu makadi. Tripo makadi yenyu. Tiri kuona makapfeka yellow. Vakawanda ngati kuti munhu tiri kutaura naye pazuva ranhasi ndiani? Ini ndoitwa Gaudensi ya Marera kana kuti kansela Marera kana kuti amai Vhuso. Amai Vhuso. Muri kupinda here pa by-election musi wa26 March? Hongu ndiri kupinda pa by-election. Makaitwa record? Takaitwa record mushure mekunge tangoshanda nguva diki naDhagi nokuda kwokuti aida kuti iye timuite president wedu, but takaona zvisina kukodzera kuti tingaende kunoti president munhu watakanga tapinda tisina tiketi redu, ende isusu takangoona kuti zvakakosha kuti tirambe tiri loyal kuna president wedu vaNelson Chamisa. Madzimai akawanda anotya kupinda mune zvematongero enyika. Imimi courage kana kuti chivindi chekupinda mune zvematongero enyika chakabva kupi? Ini ndakaona zvakakosha kuti isusu tinogona kutowana kutofoterwa nevanhu vakawanda semadzimai nekuda kwokuti tinonzwisisa zvichemo zvevanhu zvavanenge vainazvo. Semunhu womukadzi ndakabereka ndikaenda kunotaurawo nevamwe vangu ndichitsvaga rutsigiro kwavari, vanova nefaith yakawanda mandiri, ende uyezve ndakaona kuti zvakakosha kuti tive ne50-50 kunge tichipinda mune zvematongerwo enyika, tisarambe tichisaririra mashure. Saka izvozvo zvakandishingisa kuti ndive ndiri pandiri nhasi. Pamakaitwa record navaMwonzora, zvakakukanganisa ichi basa renyu sakansela? Inini sakansela hapana chakambondikanganisa nekuti handina kumira kushanda nevanhu mumusha. Maduties angu andaingoita iwayo ndakaramba ndichingoaita kusvika izvezvi ndiri kungoaita. Handina kumbobvira ndamira nekuti vanhu vakanga vaitawo faith mandiri kuti ndikwanise kuvamiririra po 5 years. Saka nyange ndarikolewa handina kumira, ndakaramba ndichingoshanda nemusha. Handipindai pariko apa. Vanhu vekwaMwonzora vacho vaiuya here vosvika kuvhunzai kuti uda kuenda kwaChamisa here kana kuti uda kuenda kwaMwonzora? Zvaifamba sei? Vakatishedza kumeeting kuHarvest House. Vakati makanselas ese uyai kuHarvest House tisu isusu ndapresident wenyu. Saka vakanga vachida kuenda vakaita sei vakaenda, but isusu tanga tisingade kuenda iko kwatina kuenda kubva vazotumira vanhu vakati takukurekolai kana musingade imimi kuti muite mundiite president inini. Tikati aiwa zvina mhosva, isusu tirekolei, isusu tiri kuramba takamira nani navaChamisa, ndipo vakambva vazotinyorera matsamba, but vakatombotuma vanhu kakawanda vachititi uyai kuno kuitira kuti muchengetedze mabasa edu, but ndakaona kuti hazvina zvazvinobatsira kuti ndichengetedze basa. Ini ndakatumwa nevanhu ende vanhu ivavo vese vari pasi pavaNelson Chamisa. Tatarisa musi wa26 muri kuona sei nevamwe venyu vamuri kukwikwidzana navo? Mune mukana here wekuti munokwanisa kuwina zvakare kuti mudzokere kutown house? Aiwa, mukana ndinawo wakakurisa, handitomborina kana doubt nekuda kwokuti kubva pandakarikoliwa pacho ndakashanda zvakanaka nevanhu. Kunyange pandandisati ndarikoliwa ndiripo ndine zvandakaitawo zvinobatika. Matoilet ese mapublic toilets muno muGlenview akanga asingashande, asi ndakatsvagawo vanhu vakatibatsira akakwanisa kushanda akapenzwa kunze nemukati. Ndikatsvagawo futi vamwe vanhu futi vakatibatsirawo shamwari dzedu dzakandisirawo chibhorani chematengi paGlenview 1 pamashops. Saka zvese izvozvo vagari vari kuzviziva ende vanovimba neni, saka handitomborina kana dauti ndinodzokera. Vakawanda vanoti vakadzi vanodzvinyirirwa munyaya dzezvematongerwo enyika, imimi munozviona sei? Inini ndinoona kubato redu isusu raPresident Advocate Nelson Chamisa tinopiwa mukana wakainzana wekuti varume nevakadzi zvese. Ndosaka muchiona kuti kana kuparliament kwedu isusu kukanzuru kwedu titoro nemakansela akawanda emadzimai, kuparliament ariko futi madzimai. Isusu kwedu isusu kuCCC tinobatwa zvakainzana varume nevakadzi. Ndikuona zvinezvi muri kukambeina, muri kuwana mukana here wakanyatsosununguka wekukambeina? Ndoziva kuti vamwewe mapato anogona kunge achikudzivisai kuno kuGlenview area kuno kwatiri, zvakamira sei? Kunoku tiri kufamba zvedu mundima, but mapurisa manje. Last week iyo taida kuno kambena, taifamba tichiimba takawanda tichikambena, but ndakatozofonyerwa namemba inchaji zvikanzi uyai kunoku zvamuri kuita zvokuti mufambe muchiridza ngoma muchiimba, hatisi kuda izvozvo, toda kuti mungofamba chete muchiita madhoo to dhoo ende uye musina kuwanda. But kama supporters anenge akaita sei akawanda, hatikwanise kudzinga vanhu mukambeni vanenge vauya kuzondibatsira, mavolunteers anenge auya kuti regai tikubatsirei kambeni, handie ndisingakwanise kuti ndivadzinge. Saka naizvozvo taakupota tichitokamurana kuti vamwe ndofamba nawo musi wakati vamwe musi wakati, asi tichingoita madhoo to dhoo edu, hapana hangu chiri kundikanganisa. Zvii zvamungavimbise vagari vewadhi yenyu kana muchinge maitwa re-elected? Inini ndinovavimbisa kuti pane zvandinokwanisa service delivery kubatsirana pane paputika usuwa, pari pakutakurwa kwemarara kana kugadzirisa marodhi. Isusu simba iroro kana riri mumarodhi, nyange makomba akawanda hatina, nekuti mari dzinobva
dzinobva kucentral government dzichizodzoka kuya kuti dzipiwe kucancel. But ezvinezvi nyange ndikanyoresa marodhi ese Glenview ese kuti marodhi makomba, asi ndinogona kutadza kubatsirikana nekuda kwokuti local government yedu kuna July moyo ndokune kuchifanira kubva mari dzekugadzirwa kwemarodhi, asi nekuda kwokuti ini ndiye ndiri kansela we-CCC vanogona kutadza kuti ndi achieve. Saka izvozvozvo zvinotinetsei, asi pane zvandine ndichikwanisawo zvinenge zvisina mari ndinomira nevanhu vanenge vandidzosera ipo. Mati mamboona here vaviri kana vatatu vari kubva kune mamwe mabato vachiti aiwa isusu tafunga kubatana neCCC? Aiwa, tiri kutovaona zvakanyanya, ende vamwe vari kutofamba navo izvezvo vanotofamba navo madhoo to dhoo. Vakanga vatoriwo kuZANU-PF but vakatoona kuti hazvichaite kubva usange ipapa kubva musi watakaita rari yedu kwaMachipisa. Ndatonzwa nevanhu vari kungoya vari kuti uyai toda kuti tifambe tese nekuti vari kuzviona kuti kuCCC kune chiedza. Aiwa, maita basa kansela. Tinotenda. Yes, vanzvadzi makadi? Tiripo makadi henyu. Tiri kuona makapfeka yellow. Vakawanda vangadoziva kuti munhu watiri kutaura naye pazuva ranhasi ndiani? Ini ndoitwa Gaudensia Marera kana kuti kansela Marera kana kuti Amai Vhuso. Amai Vhuso. Muri kupinda here pa by-election musi wa26 March? Hongu ndiri kupinda pa by-election. Makaitwa record? Takaitwa record mushure mekunge tangoshanda nguva diki naDhagi nokuda kwokuti aida kuti iye timuite president wedu, but takaona zvisina kukodzera kuti tingaende kunoti president munhu watakanga tapinda tisina tiketi redu, ende isusu takangoona kuti zvakakosha kuti tirambe tiri loyal kuna president wedu vaNelson Chamisa. Madzimai akawanda anotya kupinda mune zvematongero enyika. Imimi courage kana kuti chivindi chekupinda mune zvematongero enyika chakabva kupi? Ini ndakaona zvakakosha kuti isusu tinogona kutowana kutovhoterwa nevanhu vakawanda semadzimai nekuda kwokuti tinonzwisisa zvichemo zvevanhu zvavanenge vainazvo. Semunhu womukadzi ndakabereka ndikaenda kunotaurawo nevamwe vangu ndichitsvaga rutsigiro kwavari, vanova nefaith yakawanda mandiri, ende uyezve ndakaona kuti zvakakosha kuti tive ne50-50 kunge tichipinda mune zvematongerwo enyika, tisarambe tichisaririra mashure. Saka izvozvo zvakandishingisa kuti ndive ndiri pandiri nhasi. Pamakaitwa record navaMwonzora, zvakakukanganisa ichi basa renyu sakansela? Inini sakansela hapana chakambondikanganisa nekuti handina kumira kushanda nevanhu mumusha. Maduties angu andaingoita iwayo ndakaramba ndichingoaita kusvika izvezvi ndiri kungoaita. Handina kumbobvira ndamira nekuti vanhu vakanga vaita faith mandiri kuti ndikwanise kuvamiririra po 5 years. Saka nyange ndarikolewa handina kumira, ndakaramba ndichingoshanda nemusha. Handipindai pariko apa. Vanhu vekwaMwonzora vacho vaiuya here vosvika kubvunzai kuti uda kuenda kwaChamisa here kana kuti uda kuenda kwaMwonzora? Zvaifamba sei? Vakatishedza kumeeting kuHarvest House, vakati makanselasi ese uyai kuHarvest House tisu isusu ndapresident wenyu. Saka vakanga vachida kuenda vakaita sei? Vakaenda, but isusu tanga tisingade kuenda iko kwatina kuenda, kubva vazotumira vanhu vakati taakukurikolai kana musingade imimi kuti muite mundiite president inini. Tikati aiwa zvina mhosva, isusu tirikolei, isusu tiri kuramba takamira nani navaChamisa, ndipo vakambva vazotinyorera matsamba, but vakatombotuma vanhu kakawanda vachititi uyai kuno kuitira kuti muchengetedze mabasa edu, but ndakaona kuti hazvina zvazvinobatsira kuti ndichengetedze basa. Ini ndakatumwa nevanhu ende vanhu ivavo vese vari pasi pavaNelson Chamisa. Tatarisa musi wa26 muri kuona sei nevamwe venyu vamuri kukwikwidzana navo? Mune mukana here wekuti munokwanisa kuwina zvakare kuti mudzokere kuTown House? Aiwa, mukana ndinawo wakakurisa, handitomborina kana doubt nekuda kwokuti kubva pandakarikoliwa pacho ndakashanda zvakanaka nevanhu, kunyange pandandisati ndarikoliwa ndiripo ndine zvandakaitawo zvinobatika. Matoileti ese mapublic toilets muno muGlenview akanga asingashande, asi ndakatsvagawo vanhu vakatibatsira akakwanisa kushanda akapenzwa kunze nemukati. Ndikatsvagawo futi vamwe vanhu futi vakatibatsirawo shamwari dzedu dzakandisirawo chibhorani chematengi paGlenview 1 pamashops. Saka zvese izvozvo vagari vari kuzviziva ende vanovimba neni, saka handitomborina kana dauti ndinodzokera. Vakawanda vanoti vakadzi vanodzvinyirirwa munyaya dzezvematongerwo enyika, imimi munozviona sei? Inini ndinoona kubato redu isusu raPresident Advocate Nelson Chamisa tinopiwa mukana wakainzana wekuti varume nevakadzi zvese. Ndosaka muchiona kuti kana kuparliament kwedu isusu kukanzuru kwedu titoriwo nemakansela akawanda emadzimai, kuparliament ariko futi madzimai. Isusu kwedu isusu kuCCC tinobatwa zvakainzana varume nevakadzi. Ndikuona zvinezvi muri kukambeina, muri kuwana mukana here wakanyatsosununguka wekukambeina? Ndoziva kuti vamwewe mapato anogona kunge achikudzivisai kuno kuGlenview area kuno kwatiri, zvakamira sei?
Kunoku tiri kufamba zvedu mundima but mapurisa manje. Last week iyo taida kunokambena, taifamba tichiimba takawanda tichikambena, but ndakatozofonyerwa namemba inchaji zvikanzi uyai kunoku zvamuri kuita zvokuti mufambe muchiridza ngoma muchiimba hatisi kuda izvozvo, toda kuti mungofamba chete muchiita madhoo to dhoo ende uye musina kuwanda. But kamasupporters anenge akaita sei akawanda, hatikwanise kudzinga vanhu mukambeni vanenge vauya kuzondibatsira, mavolunteers anenge auya kuti regai tikubatsirei kambeni, handie ndisingakwanise kuti ndivadzinge. Saka naizvozvozvo taakupota tichitokamurana kuti vamwe ndofamba nawo musi wakati vamwe musi wakati, asi tichingoita madhoo to dhoo edu, hapana hangu chiri kundikanganisa. Zvii zvamungavimbise vagari vewadhi yenyu kana muchinge maitwa re-elected? Inini ndinovavimbisa kuti pane zvandinokwanisa service delivery, kubatsirana pane paputika usuwa, pari pakutakurwa kwemarara kana kugadzirisa marodhi. Isusu simba iroro kana remumarodhi nyange makomba akawanda hatina, nekuti mari dzinobva ku central government dzichizodzoka kuya kuti dzipiwe kucancel. But ezvinezvi nyange ndikanyoresa marodhi ese Glenview yese kuti marodhi makomba, asi ndinogona kutadza kubatsirikana nekuda kwekuti local government yedu kuna July moyo ndokune kuchifanira kubva mari dzekugadzirwa kwemarodhi, asi nekuda kwekuti inini ndiye ndiri kansela we-CCC vanogona kutadza kuti ndi achieve. Saka izvozvozvo zvinotinetsei, asi pane zvandine ndichikwanisawo zvinenge zvisina mari, ndinomira nevanhu vanenge vandidzosera ipo. Mati mamboona here vaviri kana vatatu vari kubva kune mamwe mabato achiti aiwa isusu tafunga kubatana neCCC? Aiwa, tiri kutovaona zvakanyanya, ende vamwe vari kutofamba navo izvozvo vanotofamba navo madhoo to dhoo, vakanga vatoriwo kuZANU-PF, but vakatoona kuti hazvichaite kubva usange ipapa kubva musi watakaita rari yedu kwamachipisa. Ndatonzwa nevanhu vari kungouya vari kuti uyai toda kuti tifambe tese, nekuti vari kuzviona kuti kuCCC kune chiedza. Aiwa, maita basa kansela. Tinotenda. Semudzimai ambuya, semafunga kutsigira kansela Marera vari kukukidza vakamirira bato reCCC? Isusu tinotsigira kansela Marera semunhukadzi, nekuti isusu tiri vanhukadzi. Zvichemo zvedu semadzimai tinoona sekuti tikazviendesa through madzimai zvinotambirwa zvakanaka kudarika tichizviendesa kuvarume. Uyezve varume vari kupolitics vakawanda kudarika madzimai, saka tinoda kusimudzirawo madzimai kuti vapinde mupolitics. Uyezve mai Marera tiri kuvatsigirira kuti panguva yavakaisirwa mari patebho yekwadhagi kuti vapandukire musangano, havana kupandukira musangano, vakaramba vakamirana vaChamisa. Isusu vaChamisa ndo vatinotsigira, ndo musangano watinoda weCCC. Saka nekuti vakaramba vakamira nemusangano, isusu tinovatsigira nekuti vakavimba navaChamisa vatinovimbawo navo isusu. Maita basa handradzi. Tiri kuona muri kufamba nevatsigiri veCCC namai Marera. Sei mazvipira kuti aiwa regai titsigire mai Marera? Tazvipira kuti titsigire mai Marera nekuti pese petakange tichifamba nawo mai Marera zvinhu zvavanga vachiita kuvanhu, zvavaiita mumusha, chinhu havanyadzisi, zvinhu zvavo zvese zvavanoita zvakarongeka, mukadzi akarongeka. Saka kana musha wese mukatarisa vanhu vakawanda vanongomhanya mai Marera, mai Marera, munhu anoita zvinhu zvake zvinodadisa in fact. Saka tinofamba nawo zvakanaka. Maita basa baba.